Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chakabvondoka muZimbabwe hakusi kudliwa rinopisa. Blessed Geza bombshell, imba yake iri kuPrazi was petrol bombed neZANU PF team yevarakashi. Munongoziva mega zviri kurwadza ndezvekuti Geza akadedzera kuti signal maiona here. Geza signal yake ndeye mota dzakamuka dzakapiswa. Imwe yakapisirwa pamberi peofisi yaSewik neyeStarlink, dzimwe dzakapisirwa kudzimba dzana kudata gwirei. Saka ipapo manje ZANU PF haina kufara. Munongovaziva vanhu ava imhondi dzevanhu, havadi kukurirwa. Saka naivo manje they came back guns blazing vakanopisa imba yaBlessed Geza, but vari kuzviramba, vari kuti isusu hatizive zvakadaro. So guys, handizivi kuti chii chakadaro chinenge ngozi, but musakanganwa kuti musi wa31 chakachaya chakabvondoka Blessed Geza akadedzera kuti signal maiona here. Saka tichitaura kudai vari kugadzirira, mapurisa ari kutenderera in and out, haasi kuvata nekuti vari kuhla signal, asi unowanzwa vachiti everything is on in order. Kana kuri kuti zvese zviri right, mapurisa ngadzokere kudzimba dzavo kuti asiri achitenderera all over muZimbabwe. So guys, handizivi tinoti kudi, asi manje Blessed Geza wacho anenge ari kumira nevanhu vakaita sana Chiwenga, vana Chamisa, Ruma Hesitanzi, vanenge nanatenda ibiti, vanenge varida kuplana kuita yavo government. Saka munongoziva mega, ukatarisa body language mazuvano yaChiwenga naED is not looking good. Tensions are rising high muZANU PF imomomo. Saka vamwe vanoredza kuti Chiwenga ngaangwarire, anogona kudliswa muchetura, but Chiwenga mukatarisa recently mabodyguard ake awanda. So handizivi guys tinoti kudii nazvo, but iye Chiwenga zvaari kunyanya kuramba ndezvekuti 2030 ED anenge achipa. Haizvo zvaari kuzviramba, ari kutsika because ndiye ari kufanira kuti apinda aite president. ED arikuda kupinda netsotsi. Kana akabvunzwa ED kuti uri kuti kudii na2030, anoti aiwa ini handina basa nazvo. Kana kuri kuti for sure iye haana basa nazvo, anotadza nei kuvaudza vanhu vari kufamba vachiimba dedzera kuti 2030 ED anenge achipa. So guys, handizivi tinoti kudii, asi 2030 Geza akadedzera kuti uchaionera pawachi weED. Saka meno guys, but nyaya yachona yatokora muto, because vanhu ava munongoziva mega iZANU PF yega mhondi dzevanhu idzi, asi kana dzichipondana we don't care, because taneta isusu tiri kutambura, vanhu vakazara kunze kwenyika vachitadza kugara muZimbabwe nenyaya yekuti chii, nekunyaya yekuti tiri kutambudzwa. Everything zviri muZimbabwe has been destroyed by ZANU PF ED. Problem yavo vanodya vega, they don't even think about the people kuti vanhu vanofanira kurarama sei. Recently vakadedzera kuti mavendors hatisi kuda kuwaona, vanodedzera kuti havasi kuda kuwaona sei ivo vachitadza kucreata majob, employment hakuna. Saka murikuda kuti vaita sei mavendors vabe here, because vanhu ava kana vachitotengesa ndo life yachona iri muZimbabwe. Everything vakadestroya vanhu veZANU PF ED team yevarakashi. So guys, handizivi tinoti kudii, asi tinongoti thank you so much. Don't forget to subscribe and like our videos.